Vedare tinokukamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me as hidden identity. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. Ndinoshanda as a taxi driver uye motikari hayo yandiri kushandisa basa iri ndeyangu. Inini mukoma ndaitawo dambudziko, pati dambudziko iri takasangana naro tiri inini nemudzimai wangu mushure mekunge ndabira umwe murume uyo ainge ari client yangu. Ndakamubirawo zvimabhanduru zviviri zvemari izvo zvandakangonokorawo mumotikari make mushure mekunge ndapedza 3 months ndichihaiwa nemurume uyu almost each and every night. Saka murume uyu aiti kana akandihaya ndaibva ndaenda ndobva ndanomusiya pamba pake almost each and every night. Asi now handichazivi kuti munhu uyu ainge ari chipoko kana kuti vanhu vaya vakabata urombwa kana kuti chitoriwo chikwambo chandainge ndichitakura each and every night. Pari zvino inini nemudzimai wangu hatina kana zororo nekuda kwemari iyi yatakazobira murume iyeye. Mukomanashi, kusangana kwandainge ndakaita nemurume uyu ndakasangana naye apo pandinopaka. Inini ndinowanzokupaka pamabhawa nepamanight clubs. Izvo ndinozviita manheru oga oga. Sometimes ndinozobva hangu pamabhawa nepamanight clubs apa pandinenge ndakapaka, sometimes kuma6 paya panozovharwa bhawa. Uye nguva zhinji basa rangu ndinenge ndichingotransporta vanhu, ndo zvinhu zvainge zvichitoraramisawo mhuri yangu. Saka zvandaizoita ndezvekuti sometimes ndikachaisana 6 ndinongoendawo kumba ndobva ndanogeza ndobva ndadzokera zvekare paroad because most of the times ndinenge ndichingorara zvangu mumotikari. But mukoma, zvandakazoita ndinoona kunge ndakazvivesera moto muziso because kwese kumashure uko kunyange zvazvo mari yandainge ndichipiwa nevanhu avo vandainge ndichitransporta yainge iri mari shoma, but imari yekutoti yaikwanisa kuriritira mhuri yangu zvose nekutoendesawo vana vangu kuzvikoro zvainge zviri nani, maprivate schools avako awa. But nekudawo kweruchiva, handizivi kuti ruchiva rwakazondibata usiku ihwohwo hwainge rwuri ruchiva rwakaita sei, because zvakaitika mukomanashi ndezvekuti muchinda uyu pandakatanga kutaura naye ndeumwe musi apo paainge abuda mune imwe night club umo maainge achinwira ari achirakidza kuti ainge achida zvake kurasa mvura. But mukunotaura naye ndakabva ndaona kuti muchinda uyu zveshuwa ainge akadhakwa. Saka kazhinji zvinoitika ndezvekuti pamanight club apa panenge paine mbavha dzinenge dzakataimira kuti dzinge dzichizobira vanhu vaya vanenge vanyanyisa kudhakwa. Saka pandakaona muchinda uyu akabata rimwe zefoni rainge riri zeiPhone apa ainge ari busy achirasa mvura, ndakabva ndatanga kufamba ndichienda padhuze naye nekuda kwekuti ndainge ndatoona vamwe vakomana avo vanoita zvekubira vanhu mafoni nemimwe midziyo inokosha iyo inenge yasiyiwa mudzimotikari nevanhu avo vanenge vapinda mumanight club vachinonwa nekutandara. Saka ndakaenda padhuze nemuchinda uya, akati apedza kurasa mvura ndokubva ndatanga kutaura naye. Ndichitaura naye ndainge ndichitomuudza ndichimuti, mudhara, izvi zvamuri kuida kuita izvi zvekuti munotenderera panze pano muchirakidza kuti makadhakwa apa makabata mudziyo wenyu uyu unodhura. Ndichitaura naye kudaro ndainge ndichitomutendekera foni yake yaainge akabata, nekuti nekuziva kwandainge ndichiita, vakomana vanowanzokuita zvekuba vari panight club ipapo vainge vatomuspota murume iyeye. Saka mukunotaura naye iye akabva azoti, shamwari une mwoyo wakanaka, apa tainge tava kutaura tichienda kumotikari kwake ndokubva azondirakidza motikari yake. Iyoyo mota yainge yakanaka, imotikari yekuti inofamba nevanhu vanenge vaine mari dzavo. Saka mukunotaura naye akabva ati, shamwari, nezvese zvawandiitira izvi ndafunga kuti iwewe unge uchindidhiraivha each and every day. Zvatinoita ndezvekuti kuno kubhawa zvangu ndinouya ndiri ndega, asi iwewe agreement yangu newe ndeyekuti unenge uchipota uchiuyawo kuzondicheka makii emotikari yangu awa ndinogara ndakupa pandinenge ndichiri soba. Asi iwewe kana ukazoona kuti ndinenge ndava kusagona kusimudza bhodhoro, zvandinoda kuti unge uchizoita ndezvekuti unonditora wobva wanditakura wobva waenda neni kumba kwangu. Kana ukaona ndichiramba ndichiti ndichiri kuda kunwa doro but iwewe uchinyatsokuona kuti ndinenge ndadhakwa, unoita zvekundisimudza woenda neni kumba kwangu.
kwangu. Asi usati waenda neni kumba kwangu, ndinenge ndichida kuti utange wanditsvakira mukadzi wandinenge ndichida usiku ihwohwo. Apa ainge achirevera vakadzi vaya vanoita zvekutengesa muviri yavo vari mumanight clubs, uko kwandainge ndakasangana naye mudhara iyeye. So zvakazoitika ndezvekuti mukomanashi aiti kana ava kupinda munight club aigara andiudza pawhatsapp kuti nhasi ndiri kuda kuti unge uchizonditsvakira mukadzi ane chimiro chakadai, either mutete, mukobvu kana kuti mutsvuku, mutema, depending nezvaanenge achinzwa kuda musi iwowo. Saka ndaizoti nguva dziya dzekuti anenge ava kunochaisa kana kuti nguva zhinji aigara akuudza kuti ndibhukire munhu, ende munhu iyeye ndinenge ndichida kuti asazosangana nevamwe varume throughout the night, but anenge achifanira zvake achingonakirwa achingotamba ari kwake ega. Haafanire kuti ange achiuya kuzogara neni patable 1 apo pandinenge ndichinwira doro ndichizvifadza ndiri ndega. Ndinoda kuti iye ange ari kwake, inini ndiri kwangu, but handiri kuti ange achizoshandiswa nevamwe varume throughout the night. Anofanira kumirira inini. Saka mari zveshuwa mudhara uyu aiburitsa mari. Aisarudza kuti abhadhare vasikana ava vanoita zvekushanda vachitengesa muviri yavo. Aitosarudza kana kutobhadhara mari ye2 nights as long as musikana iyeye asina kana kuzombokechwa nevamwe varume. Asi vamwe vasikana vaizoti kana vakapiwa mari dzimwe nguva vaibva vazotanga kudouble crosser, vobva vatanga kukechewa nevamwe varume. Iye mudhara uyu ameno kuti aizozviziva sei, aiti kana zvaitika sekudaro, paya pandinenge ndava kuti ndava kuda kunomuperekedza, aibva ati uyu haaiti, nditsvakire umwe, nekuda kwekuti atosviba kudhara. So mukomanashi, zvese izvi zvainge zvichiitika ndaingozviudzawo kuti no, Mwari vavhurawo ziso ravo kwandiri vakanditarisa, at least ndava kukwanisawo kuchengeta mhuri yangu mune zvakanaka. Nekuti takazosvika pachinzvimbo chekuti iye ainge ava kutondiudza kuti hapana reason yekuti uswere uchimhanya parod, zvawava kuita ndezvekuti unoswera zvako wakazvizororera, nekuda kwekuti mari yaaindibhadhara on a single night imari yekuti ndaikwanisa kuswerera ndigorarira ndichingoishandira. Mari iyoyo ndaizongoibhadharwa ne1 trip, kungomudhiraivha chete ndichienda naye kumba kwake, aibva andipa mari yakawandisa. Inini nemukadzi wangu mukomanashi takatanga kuraramawo kaupenyu kainge kakanaka, but chainge chichingondinetsa ndechekuti each and every night murume uyu pandaizomutora ndichienda kumba kwake, taiti tichibuda mutown taisananga direction yekumaseburbs kana kuti kunogarawo vanhu vaya vanonzi ndo vane mari, but kudirection kwacho kwataizonanga tichienda mukomanashi waisambofungidzira kuti kunganzi ndo kunhu kunogara munhu anenge achizviti anenge aine mamines, like aitaura iye achiti ane mamines ake ari kuDRC. Saka inini ndaingozviudzawo kuti it is his private life. Pese paaigara achindiudza kuti iye ane mamines ari kunana DRC, ndichingozviudza kuti pano ndiri kungotsvakawo zvangu mari, as long as he is giving me mari yatakavimbisana kuti anofanira kuti ange achizondipa, I won't even mind his business. Then pane umwe musi mukomanashi akazondiudza type yemukadzi waainge achida musi iwowo. Saka the type yaakandiudza yainge ichisuta umwe mukadzi wandainge ndichiziva, uyo ainge achiitawo zvekutengesa muviri, but mukadzi uyu aitengesa muviri ari mustreet kumaavenues, not kumanight clubs. Saka ndakabva ndataura nemukadzi uya because aigarawo achingondihaya, especially kana aine maclients ake aanenge achingoda kuroverwa mastop and go. Saka ndakati ndataura naye ndikamuudza kuti kuno kushamwari ndabata mhene, ende mhene iyi inobhadhara. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanotora mukadzi uya kumaavenues, ndokubva ndadzokera kunight club uko kwandainge ndasiya mudhara uya achinwa zvake achienjoya time yake. Nguva yakati yati fambei pose apa ndainge ndigere nemukadzi iyeye tiri mumotikari tichingotaura zvedu. Ndakabva ndapinda mubhawa muya ndokubva ndatora mudhara uya ndokubva ndadzoka naye mumotikari, tikabva tatanga kudhiraivha tichienda. Saka nekuda
kwekuti mukadzi uyu ndainge ndamuudza kuti munhu uyu imbinga, munhu ane mari dzake. Iye aiexpecta kuti kwacho kwatiri kuenda kunenge kuri kumasuburbs kana kunzvimbo kuya kunogara vanhu vane mari, but akazotanga kundibvunza kuti nhai shamwari, ko kwacho kwauri kuti tiri kuenda tiri kumbonanga kupi, because tainge tava kutonanga kumageto geto tikazotogumisidzira tadarika kumageto ndokungoramba tichienda. It was way out of town. Saka tichifamba kudaro mukadzi uya akazongoti ndinokumbirawo kuti umise motikari yako. Ndikati why? Zvikanzi ndinokumbirawo kuti undiburitse pano, ndichatsvaka motikari zvangu dzinondidzosera kutown ndozoita another plan. Saka mukadzi uya nekuda kwekumuziva kwezvaainge ari, ndakabva ndangomusiyawo parodhi paya ndokubva ndazotaura naye akandiudza kuti ainge awana imwe motikari. Kunyange paakazosvika kumba tainge tichingotaudzana. Asi mukadzi uyu after ndazosangana nezvose zvandakasangana nazvo, iye ndakazomuaprocha ndichimubvunza kuti ko why that night wakandimanikidza kuti ndinge ndichikudropa panzvimbo yekuti waikwanisa kukuvadziwa nyangwe nematsotsi. Zvakaitika ndezvekuti after taspenda time takangogara tiri mumotikari mako ndopawakazoti wava kuenda kunotora client yako mubhawa, but chakandinetsa ndechekuti pawakabuda mubhawa wakabuda usina kana munhu, ndokubva watoenda kupassenger seat ukabva waita sekunge wainge uchivhurira munhu, but munhu wacho ndainge ndisingamuoni. Kunyange pawakatanga kudhiraivha wakatondiintrodusa kuclient yako iyo yandainge ndisingaoni. Saka uchidhiraivha the more yawakaramba uchingotaura uri wega uchirakidza kuti uri kutaura nemhepo, hana yangu yakabva yatanga kurova. Ndikazviudza kuti maybe pane zvauri kuda kunondiita ikoko, ndokusaka ndakazokuudza kuti please ndiburutse zvako pano. Ipo paya dai wakangoramba chete ndainge ndatoplana kuti ndinongovhura zvangu door ndobva ndajamba motikari ichifamba. Ndainge ndazviudza kuti chikuru ndangosara ndiri mupenyu. Saka mukadzi uyu paakandiudza zvese izvi zvakabva zvapindirana nezvimwe zvandainge ndamboudzwa neumwe musikana, because chakazoitika ndechekuti there was one night ndakati semazuva ose ndaperekedza mudhara uya nemusikana waainge ati ndiye waaida for that night. Saka ndakati ndavadropa inini ndainge ndatova busy ndichitopaka motikari mugaraji. Saka pandakazobatidza light remugaraji ndo pandakabva ndanotisa kuti pasaidi pemotikari painge paine bhegi iri ndakabva ndangoitawo zvivhindi ndikabva ndavhura bhegi riya mukomanashi. Bhegi iroro rainge rakazara maUS dollars awa ainge akazara mubhegi ainge ari manyowani, but ainge akaitwa zvimabhanchi akasungwa ari mumabhanchi. Saka inini ndakabva ndangonokora mabhanchi maviri ndokubva ndaisa muhomwe. Saka mugaraji umu maitova nemacameras mukomanashi. Zvandakaita ndezvekuti ndakawedzera kupaka motikari ndikaisa padhuze nepaiva nebhegi. Saka ndichiita sekunge ndiri kutarisa motikari ndo pandakabva ndanokora zvimabhanchi zviviri ndikabva ndaisa muhomwe ndokubva ndabuda zvangu ndikabva ndatora dzimwe motikari dzemushikashika ndikabva ndadzokera kumotikari yangu uko kwandainge ndaisiya ndakaipaka kunight club. Saka mukoma zvakaitika ndezvekuti ndakati ndazoenda kumba ndichinoudza mudzimai wangu kuti ndainge ndatorawo mari, ndainge ndaba mari. Iye akabva ati it is fine, mari iyi yamatora, zvatava kuita ndezvekuti ngatichiitai zvine musoro nayo. At that time iye ainge aine gurupu rake raainge akajoina richinzi igrupu rarana wake wekuteki, but tainge tisati tamboodha. Zvaingova zviri zviya zvevanhukadzi zvekuti vanenge vachingoyemurawo hembe dzacho dzinenge dzichitumidzirwa mugrupu. Saka mukadzi akabva atanga kutoita maarrangements narana iyeye wekuteki tichitsvaka kuti mari yacho tingaitumidzira sei, nekuti tainge tatofungawo kuvhurawo kashopu kedu kekuti tinenge tichitengesa hembe. Mari iya mukomanashi hatina kana kumbogara taiverenga, takangoiisa pasi pemetress tichiti kana tawana mukana plus mudhara uyu kana akasazondifonera achitsvaka mari yake ndo patinozoshandisa mari iya. Mangwana acho makuseni sezvisineiwo mudhara uya akabva afona. Ndakabva ndatoudza mudzimai wangu kuti apa ratova jeri iri, ndakamboda kusaenda but ndakabva ndaona kuti kana ndikasaenda zvimwe kuda anobva atosuspekta kuti ndine zvandakamubira. Saka ndakati ndiri munzira ndichidhiraivha kuenda kumba kwake, iye akabva anditumidzira message akati shamwari panapa nditori pastorm chitokasika wasvika because ndikuda kuti unge uchizondiperekedza ndiende kuairport.
pane kwandiri kuda kuenda nhasi chaiye. But chakandinetsa mukomanashi, imba yemurume uyu ndaiiziva, asi ndakati ndasvika kumanewstands kuya ndakatenderera mukomanashi ndichitsvaka imba iya, asi ndakaishaya. Saka ndakati ndoramba ndongotenderera mustreet imomo, umo mandainge ndichiziva kuti ndo mandaiuya ndichidropa mudhara uyu. Most of the times ndaizomudropa somewhere around 5 kana kuti half 4, kunze kunenge kwatochena, madirections ndainge ndava kutomaziva. Then umwe mudhara wepanext door apo pandainge ndichingoramba ndichingotarisisa, nekuti ndo pandaiziva kuti ndo paiva neimba yemudhara iyeye. Akabva auya akabva ati, nhai uri kutsvakei, nekuti motikari yako iyi tava nenguva tichingoiona munharaunda muno, ende motikari yako iyoyi takatotora manhamba ayo tikatoendesa kupolice station tichiitira kuti muno munharaunda kana mukazoitika chinenge chaitika tinoziva kuti motikari iyi ndiyo first suspect. Saka pandakanzwa mudhara uyu achitaura zvekuti nharaunda yose vainge vava kutoziva kuti motikari yangu inogara ichingotenderera imomo, ndakabva ndamubvunza kuti muri kurevei kana muchiti motikari yangu munogara muchingoiona ichingotenderera. Mudhara uya ndo paakabva azotanga kundiudza kuti iwewe zvaunoita kazhinji ndinogara ndichingokutarisa. He said that unouya pastand apa kuma5, asi chinotinetsa ndechekuti pacho paunouya unobva watanga kuvhura madhoo emotikari yako uchiita kunge uri kuvhurira vamwe vanhu, asi vanhu vacho hatikwanise kuvaona. Saka pose apa sevanhu vemunharaunda tainge tichingozviudza kuti vanhu vemishonga dzavo, nekuda kwekuti munhu akatenga stendi iyi munhu aitozivikanwa kuti munhu akaromba. Saka taingozviudza kuti imhiko dzavo dzavari kuita. Pandakaudzwa zvese izvi mukomanashi, ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova. Ndo pandakazodzokera kumusikana uya aiita zvekutengesa muviri wake kumaavenues, ndo paakazongondiudza that same statement. Saka mudhara uya akabva andiudza zita remunhu uyo waainge achiti ndiye muridzi westand iyoyo. Ndakati ndapiwa zita iroro nesurname ndokubva ndaenda pafacebook ndikabva ndamurakidza face yainge iripo paprofile, but facebook account iyoyo yainge ichirakidza kuti haina kumbogara yanyanya kushandiswa. Zvaingova zviya zvekuti munhu akangojoinawo facebook ndokubva angouploada picture rake 1. Saka pandakarakidza mudhara uya picture iroro pafacebook akabva ati hongu ndiyeye munhu iyeye, ndiye munhu watakangonzwa kuti ainge atenga stand. Hauone kuti stand iyi kubva zvayakacherwa foundation, ende foundation yacho yairakidza kuti imba iyoyo ingadai yakazosimudzwa, ingadai iri imba yaiva nemarooms ainge akawandisa, but yakangogumisidzira pakucherwa foundation chete. Munhu wacho ndokubva angosiyana nazvo. Saka ndakati ndichitarisa akaunti iya apa ndainge ndatodzokera kumba ndazivisa mudzimai wangu zvose zvainge zvichiitika. Saka ndakaona kuti painge pakatonyorwa kunzi rest in peace. Ndakabva ndatevedzera vanhu vaya vainge vakanyora kuti rest in peace pawall yemurume uya. Asi vazhinji vacho waingoona kuti munhu avhura meseji yako asi asingazokupi response. Pane umwe akazongonditumidzirawo nhamba akati, kana uchida kuziva kuti munhu wauri kutsvaka ndiani, taura nemunhu uyu aripo pawhatsapp, ndo hanzvadzi yemunhu iyeye wauri kutsvaka. Ndakati ndatanga kutaura nemukadzi uya, iye akabva ati ndinokumbirawo kuti muregedze kundifonera kana kunditumidzira mameseji. Nhamba dzake dzakabva dzarakidza kuti dzainge dzatondibloka, zvekare nekumakalls akabva andibloka, asi akangosiya atiudza kuti yes ndibrother vangu but he was very evil. Akasvika pakutiurayira vabereki vake kuti iye ange achiita mari dzake. Tiri vanhu vakanyanyisa kutambura semhuri, hatidi kana kumbonzwa nezvake. Kana kuri kunzi mainge muchiita mabasa ose awa eurombwa, zivai kuti kuno hatidi kana kukuonai. Kana muchida chatingangoita ndechekuti tinokuudzai kwaakavikwa, moenda monopedzerana ikoko kuguva kwake. That is the last message yandakatumidzirwa nemukadzi iyeye. Saka takati takagara inini nemudzimai wangu, ameno kuti chakatipawo mufungo wekuti tinge tichitarisa mari iya yatainge taisa pasi pemetres. Kunotarisa kudai mukomanashi, takangoona pasi pemetres paine zvitanda zviviri. Mari iyoyo yainge yangonyangarika. Mukoma nanhasi hatizivi kuti kana kuti
mukoma nanhasi hatizivi kuti tobata pai. Ndakati ndichidzokerawo kubasa ndichiti mhuri iwanewo chekudya, motikari yangu yakabva yangobhoila injini ndokubva yatonoka. Pari zvino handisi kushanda, handisi kuita sei ndigere mukoma. Saka chiri kunditambudza mupfungwa ndechekuti zvakaitika izvi handina kutorombeswa here? Please ndibatsireiwo mukoma kuti zvese izvi zvainge zvichiitika kwandiri chipoko here chandainge ndichitakura? Ko vasikana vose ava vandaifungidzira kuti ndaipota ndichitora mumanight clubs vainge vari vanhu vechokwadi here, kana kuti ndaingotakura zvangu zvipoko kana kuti zvikwambo? Please ndibatsireiwo vedare. Zvinhu zvandakaitiswa izvi hazvisi zvinhu zvekuti zvinozogumisidzira zvauraya vana vangu here nemudzimai wangu. Ndakazviparira mukoma Nashe. Dai ndisina kumbogara ndatora mari yemunhu iyeye, zvimwe kuda ndikadai ndichirarama upenyu husina stress mukati. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu ava. Zvivindi zvacho so kupa kuzotora manzi mazibhanduru emari, zvivindi zvacho tinombozvihodha kupi? Asi ngatitaurei navo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.